Nyangubarwa yamakati ava muruwada panyaya yemwana yekuchira rwoko yekupumana yanzi mwana ari kugara pane chitsuwa ndemurume pane chitsuwa asi wangu ina kutasamanga Kuda samanga. Yakamboya yemuda. Then about yemuda yakapera but wakandipuma kuti uchengete mwana asiri wako. Mukati tuda uya mbuya so uya mbuya aiti mwana ndo aiti mwana haasi wako ba chii. Eh, mukazoti tuda uyu kuti auye. Pozera rawo rakazobudawo mukati menyaya. Because uyu ndiye ainzi ndiye baba ndiye baba ndiye baba wemwana wacho iye. Eh, ndo wamakati ngaange ayi. Pozera kuti. Ndiyo zita rakabuda Saka- chii ndiye baba. Ndiyo zita rakabuda. Kumbuya chari. Amen. Ah, nyaya iripo bambo. Pamwe unokwanisa kubatsira kana paine chamunoziva. Ano, pana mbuya anonzi anziya uyu Kunda Samanga. Catherine. Catherine Samanga. Catherine Samanga akanetsana nani naambuya ava. Ndokubva azotaurira ambuya abambo ava kuti mwana wauri kuchengeta haasiri wani haasiri wako ndewani zita renyu azani Mangwanda. Moses. Yes, asi ndewa Moses Mangwanda. And Moses Mangwanda ndiwe. Eh, ndosaka takazokudaidzai kuti waMoses woye zita renyu rakadii rakabuda kuzi ndimi baba wepa next door. Saka tiri kuti isusu ka tinokwanisa kukati mbuya wakanyepa kana kuti akataura chii chokwadi atiti saka imimi mune here chamunoziva nenyaya yemwana wepa next door? Hapana chamunoziva because isusu tiri kuti isusu ka kana chakataurwa ka the only thing chinokwanisa kuitwa iDNA test to prove kuti zveshuwa baba wechii wemwana pakati penyu muri two ndiani toda kuti muchenesa because mbuya akavhura kuti azi mbuya akavhura kuti uruhiwa mahara kuchengeta pwere isiri yako ba. Eh, Moses. Eh, Moze namba 10 ndiye muridzi wechii ndosaka ndati ah, bambo Moze kuti nyaya isakwire kana kuti isakure kana kuti ite sei kana muine zvamunodii zvamunoziva motaura kuti hazvishuwa mambo ndakandoitawo mbichana hanaozoziva hangu zvakazomira sei asi ndakambodini ndakambopfuurawo hangu nepo hazvizozikanwa kuita nzira yekubhawa ka tuzoti nhasi apinda mubhawa akabuda ndiani hazvizikanwi asi vanhu vanozongooneka nekudhakwa kuti uisonga kuti bhawa chausingazozivi kuti bhawa raamwira nderipi. Eh, ndo chinonetsa chete asi chidhakwa chinoziva kuti chinomwirwa kuchinomwira kupi bhawa asi kuti bhawa ripi ndo zvinokwanisa kudii kunetsa saka pakataurwa mabhawa mairi kuzi bhawa rabambo Chale nerabambo Mozi ndo kwakamwirwa mhamba asi kuti vanhu vakazodhakwirepi kwaMoze here kana kuti kwaChaleboy here ndo zvanetsa baba saka ndosana kuti kana muri kuziva henyu zveshuwa munhu akadhakira kwenyu kubva toti haambapo munhu ndakaona ari kungarangara mufuro mangu amwa karedhi bareta kemuno. Eh, nyaya yobva itodii yobva yatopera tisaite maexpense nechii zvese zvekuzofamba taenda kwaMugabe taendepi ndo nyaya ikuba ndosaka takudaidzai kuti ah, hamungatauri zita raMoze iye Moze wacho asiri chii asipo asi kuziva nyaya yacho kuti nyaya yacho imbori ende mai waripi mai sumukai mai ndiwo wari kuzi ndiwo mai wamakadhakwisa mazuva ere bambo Moze. Ya, tinozvinzwa. Shandira chandoziva ne. Isu hatisi nenyaya asi tiri kuti ndiyo nyaya iri kuno zita renyu rakuno kudai ndosaka tazokudii takudaidzai kuti Kuti muzive musazwe nemakuhwa mumhamba kuti ah, mambo zita renyu ndengera mambo mozi munawo ah, tokudaidzai motaura. Saka nokutaura kwenyu ngozi baba wavo wati mumba mangu namai avo wati hatisina rugare nenyaya zita ramozi Moses. Dzakabire mai ava nga uchimududzire kuti mwana ngewako. Izvi. Imimi mai. Ngewani mwana? Mwana ngewa Charles Nyambani. Huh? Mwana ngewa Charles Nyambani. Murume wenyu. Murume wangu. Handi wabambo kubva. Handizwani nababa. Oh, saka no bambo chale nyaya iri panapa kuti muite peace of chii, peace of mind. Ndizvozvo. Mwana ngaende DNA, Ndizvozvo. uzive kuti zvakamira sei. Mwana ndewake. Ndizvozvo. Handizvo? Ndizvozvo baba. Because munokwanisa kukanganisirwa mumba menyu ugare hwenyu nemunhu anongotaura, mbuya anongotaurawo pasina kuswera. Nochakuda chiri mumba menyu nemukadzi mudii? Tiwirirane. Muita. Ndizvozvo. Pamusoro nedare, pamusoro kuDNA ndakatobvapo musi wa30. Makatobva musi. Saka ndakumira maresults. Makumira maresults. Akanzi after 2 weeks. After 2 weeks. Saka iwewe musi wa22 mouya nemaresults. Ndizvozvo. Musi wa22 mouya nemaresults, tobva taziva kuti Asi mbuya wakudiwa manje. Mbuya kuswe maresults anenge akudiwa. Weziva. Ndizvozvo. Kana zvino wasunungura. Kana zvinowasunungura. Kana kuwasunungurira. Ndizvozvo. Apa wakuna mai zvinokwanisa kuwasunungura, zvinokwanisa kuwasunungura. Zvakakwana munhu chete ari kukwanisa kurara hope ndimi bambo chai. Ndizvozvo. We ndimi akamirira kuzwa. Chokwadi. Apa wamai zvinokwanisa kusanongedza uku asi zvonongedza zvekumwe kusitori uku. Saka wanoda kuchenawo bambo Mozi, wada kudii futi? Wada kuchenawo. Saka kana Mozi wachena, mai wachena, handiti it means kuti haane nyaya nambuya, ende mbuya anenge ane nyaya navanhu vangani? Waini. Anongedza anongedza. Anenge ane nyaya nemi, anenge ane nyaya nabambo ane nabambo Mozi. Wekungotaura zita rechii? Chokwadi. Remunhu iwewe munhu asina chekuita rechii. Ndizvozvo, tinotenda. Stella Dumba. Right, pakanaka. Endai, ndasangana musi wa22 mako yani maresults. Yes, Mr. Mozi. Musi wa22 ini ndinodikana. Sorry. Musi wa22. Kuti musikwanise kuleya macharges versus ani? Mbuya. Yes. Handei.